nyaya iri kuitika yekuti vanhu varoorana wakadana nemusikana wako achizvishandira uchitoziva kuti ari kuenda kubasa anewo vabereki vari kuchengeta ane vaning'ina kana hanzvadzi chiri kuenda kuchikoro pamwe ndiyewo first born ndiye bread winner mufamily imomo then maroorana makuti murume anenge akuti kune mukadzi wake handidi kuti ushande handidi kuti uende kubasa on top of that akurambidza kuti andirambidza kuenda kubasa semurume achakwanisa kuita maresponsibilities andaiita yaya ndichiri kuzvishandira kuti ndaichengeta vabereki ndaiva nevaning'ina or maybe nesituation yekuti nditori nomwana wanguwo tasanganawo from previous marriage ndine mwana wangu wanotoziva kuti and it's a responsibility yemubereki as a mother kuti ungochengeta mwana iyeye but at the end of the day but ndidi kuti uende kubasa mwana wacho futi wangu ini asingamuchengete vabereki vangu havatumire kana mari chero pakaita dambudziko rinenge haburitse mari yake yaari kushanda alright manzwisiro andaita imi muri kuti munhu aroora anditi aroora kudaro akurambidza mukadzi kuenda kubasa anditi then omunyima futi mari yekuti atumire kana kusapota vanofanira kusapota anditika right imi ndichiunderstand nyaya iyi anditika zviri total wrong anditi alright one asi unless kana iri mbinga munhu wacho kuti ane mari yekuti anodini anoda kuti gara pasi gara papa mbinga anenge asitori mbinga tikutostruggle but even ndoika chero even iri mbinga anditika inotongoda one day ichatongoda kuti umboikavhiridzwawo pamweni panodini padokavhiridzwa so ezikuti zvevanhu vaviri vakaroorana ize patina ikati family anditika munhu ngaaende kupi murume ngaaende kubasa munhu wana haazvikwanisi and bozi kana watora mudzimai kana watora mukadzi kuti uye nepamba nditi woziva kuti zviri kuitika zvichaitika kumba kwomukadzi kuti akaroora zviri maoko wani angu anditi saka wai ndichiti angu either indashanda iwo hauna kushanda or iwo washanda indashanda zvese zvo zvichazisa pamwe zvazvedu ndozviisa pamwe chete tonodini kana kwana mama kwapera shuga kwana mbuya kwana baba kwana teza kwapera shuga it's my responsibility nditomhanya ndodini ndobvisa ndotumira mari iyoyo vanditika yeshuga anditi then pamwe pacho vanoita ndekuti kana ndatumira mari yeshuga iyoyo anditi iwo wakuzoti uzivise vari kumba uko usati mhai ndakutumirai anditi mari yeshuga ezinonguta senge iwewe wakazvimiririra zvinopedza futi varume moyo bozi kana kuti yese watumira paipa wakwatumirwa wanzi zvaitika kekutanga haana kunzwa maita basa yabva kuna nambuya kuna naapezvara nditika kuinkarejawo muhomwe kwayabva zvikasaitika zvinhu izvozvo manjika kuno anozodzoka kuti havatendi ndakavatumira asi hana kudi then obva ati okay saka zvandichaita inini rega nditi munhu hausikuenda kupi hausikuenda kubasa no but ndikutaura kune vaya yekuti nhasi watorombisa pfuma kumba kwedu ndichingopinda pamenivha kuti mutemo wepamba panapa mukadzi wangu hashandi aiwa reason inenge iriye handitongodi kuti mukadzi wangu aende kubasa aiwa kana pakadaro handiti pakashata panofanira kugadziriswa handitika ndosana ndambotama kuti kana iri mbinga asi kana isiri mbinga zvayo indonesa kuti mazuva ano kuti vanhu mugare zvakanaka kana ngotiwo munhu mukashanda nekuside iwo ukashanda nekuside kana iri mbinga inodzoka kuita chi dzambinga tu kuti ikuramba unokuririra kuti malevels eumbinga asi munhu atora munhu anditi ngaanzwisise kuti kumba kwedu isusu anditi kuchafanira kuchienda kumari kumba kwako iwewe anditi kwawabvayo mukadzi wangu kuchaenda mari wainditaura zvinhu kuti kuti urore hazisi kureva kuti munhu ngaaigire family yekwake anditi hazisi kureva kuti vabereki havatombofanyi kuona kana chokudya chani no matter wabhadhara pfuma yese ende wapedza pfuma responsibility yekuti vabereki vachengetwe saka zviri kumasaidzi ese kuti inini I must also feel free kuti ndichengete vabereki vemurume wangu murume wangu must also feel comfortable kuti achengete vabereki vangu nemaresponsibility ekoko tosangana pakati sechinhu one exactly ndo maonera ndinoita ini
I hope muri kufarirawo zvatiri kuita nemavideos edu. Kana muri kutiona kuYouTube, please subscribe. Kana muri kuFacebook, tokumbirawo mutifollowe kuti muone next video redu ratitaisa. Munongobayawo subscribe kana follow, notification button on, and you will be the first to know our next video. Thank you so very much.